Mamunini imi mukaita nharo. Munoita kunga mavhu. Wakati pakazara mota muda kutsvaga parking Hamutombi mota munhu ari mukati wapane. Munopengeri. Unopenga mota munhu ari mukati. Mirai apa pamaisa. Ini ndokurovai wapane. Mazvinzwa? Handisi kuda handisi kuda kubatsirwa nemi da kuti musabvise vanhu. Unopenga mota munhu ari mukati. Eh? Unopenga mota munhu ari mukati here? Uri kuzvindirei? Why are you abusing people? Handisi kuda kubatsirwa, usi kubatsira inini, muri kuzvibatsira. Train waipiwa iproper training wapane. Chini mimi. Ah, chibaba. Ah, chibaba varema, all right. Hamuna kuenda. Handisi kuda kubatsirwa nemi, help yourself. Look, nei munhu ari mukati ari kutsvaga paki usvika uclaim. Ah, Ndaona vhidhiyo iri kutenderera yamukoma wangu mukoma Tindo nevanhu veparking vaye vaye. Ya, but time time vanhu veparking vanojairira, hatidi kuti tinyepe, because munhu asati ambopaka ari kumirira kuti imwe mota ibude, handiti, kuti yapinde ipapo ari kutoindicate and then munoclaimba mota. Ah, hatizviziyesu, hatizviziyesu, because chandoziva ndechekuti kana dziri nyaya dzeparking, even chero wapaka chaiko chaiko, unopiwa kana kuti 15 minutes grace period, handiti, yekuti unombosiwa wakaita se wakapaka for 15 minutes kana 10 minutes. Asi ukazopfurikidzisa kana kusiya mota kupfurikidza nguva yakareba stereki, unopiwa chi ticket kana kuclampwa. But manje munhu anga akatomira paroad, haa, ndisaka mazona ka ini Blatindo ndinovaziva kaini personally, kwete kuti hanzi ndiri kungotaura. Blatindo mukoma wangu inini, Tendai Maduwa. Ah, mukoma wangu Tindo kubva kudhara, haitirwe muzerero wese uyawe, ende hatisi kuti tiri kumukoresa kuti chii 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 chii, but is a humble person. Isu tinomuziva, is a humble person. Kana pane munhu ari down to earth, ndiye munhu ya hanetsane nemunhu. Asi ukaona iwe chero pauri papapo ukasvitswa kumalimits, unoita hasha. Hapana munhu ingasingamuzivi Copacabana mese maatiti kuna kunanzi mashefu endewe vaya, mashefu endewe kukadzasiyana nemonya dzesadza akadzedza dzekuti Lazi akanojima akuda kutozvita monya, anorohwa Lazi tiwe kwete zvekukaita zvekutamba, anorohwa. Indisaka mukoma Tindo aitozoramba kunditraina kainina mabadzikoma angu. Kana ndichitaura panapa, ndinotaura navo everyday, nizoita itoseka ndichitotaura navo kada blaz ndeipi samufana wangu, vanhu vazodai nokudai nokudai, madzikoma uona ino vakatoramba vachiti inini ndovakatomutraina mbijana, padzikazoramba waona dzikati aiwa, iwe nehasha dzako iweweka. Just imagine dai nei ndiri inini ka ndakasimba zvakaita ngoma Tindo vaive nezuro apapa, ndakasimba zvakaita ngoma Tindo nezuro, pane zvakaitika, ah, vanhu vangadai vakatyorwa neninini. Haiwa, vangadai vakatyorwa. Dai makatonzwanza vanhu vari kupare nyatwa izvi, ndatobatwa inini chinzi ndakatyoredzera vanhu. But it takes discipline. Iya ndo discipline chai chaiyo yakaitwa nokoma Tindo, kuti aiwa, vakapfa vanhu vangu vamudai so vachingonzi kuti mambama timadzikoma nevanin'ina, akachinzi aivafanani musadaro, ndokurovai wana makunzwai mese. Aa, anorova kati munhu uya uya kati is a well trained person. Kwete zvekumbosigisa zviya zvekuti anokanda chibhakera kana kuita sei. Uye anorova achityora paarova, kurova kana akarova panapa panotyoka one five, kutyoka namazino kuenda chaiko chaiko. Chakasimba, training vanazvo zvese. Papa manje takunzi mudzimba, takunzi ava ndo varume chaivo manje, vana bankuru ndo varume chaivo. Imi makapata nababarasi izvo taakuratidzwa manje, tini takunzi ngomatindo musazodaro nezvo, takunzi aiwa, hai, mimi hamusi varume imimi, kupusa magwara, ava ndo varume. Just imagine ndikuti kwabatwa makora nemadzimai, tiri kunzi chii mudzimba, kwada kureva mukadzi unonzi handisa kwakarohwa kurodho, tokushedzera uya, tokushedzera ngomatindo, unongoda uchidzira mukadzi uri weboys here, utangonzi ah, musada kundijairira imi baba vanapa, ndokushedzerei ngomatindo. Ah, ngomatindo musazodaro. Ah, ndafa, ndokushedzerei ngomatindo. Mada kufarisa manje ana baba zora. Shadzira ngomatindo banguru. Banguru ari kwano akadiscipline ayo. Ah, ndiri boxer zvangu ini muchindiona panapa. Nzara ngomatindo ndiri boxer. Eh, ndamboita karate but boxer ndokwangu. Ehe, pamwe vaive ndaizorwa nawo ka but vaiti vakazondibata makumbo kurenge kusina pressure zvako. Ndingoona picture twakanzi dzvi twakomana kumba kutaurike kakumba. Ye but pafair chaiko boys reparking area rinojairira rera toda taura pafair vanojairira vakomana vaive. Hazviitwe zvezve zvingoti pese pese mota yaclampwa, mota yaclampwa, ende vanoda corruption zvisingaite, vachafanira kurohwa. Kana zvatodai so muchaona vamwe vachatedzera kutanga kurova ipapo. Dai zvikagara zvichirohwa zvapfana zvani, ngazvirohwe. Rovai vanhu imomo, rovai vanhu vakadaro, ngavapurwa vapfana vaya.